kudedzwa naJehovha. Jehovha ari kuti uya kwandiri iwewe mwanasikana. Jehovha ari kuti uya kwandiri iwewe mwanakomana. Jehovha ari kuti uya kwandiri imimi baba muripo pamuri ipapo. Jehovha ari kuti uya kwandiri iwe amai. Tikatarisa mubhuku ra Matthew chapter number 11 verse number 28. Inoti uya kwandiri imi makaneta makaremerwa. Uye ndichakupai zororo. Takurai joko rangu mudzidze kwandiri. Nokuti ndiri munyoro uye ndine moyo unozvininipisa. Uye muchamwa zororo romweya yenyu. Nokuti joko rangu hariremi uye mutoro wangu wakareruka. Pano pana ari kudedzwa, apano para ari kutsvagwa. Ndimi amai maremerwa, ndimi baba muchazivi zvekuita. Jehovha ari kukudedzai kuti uyai kwandiri muzvipire kwandiri. Ndava Bhaibheri ratiudza pachena rikati uyai kwandiri imi makaneta makaremerwa. Watosvika pakuti ini ndozviuraya hangu. Wasvika pakuti zvino madhokta zvaanditadza ndoita sei. Bati kuna Jehovha muturi wemutoro. Watiri kuti uya tizvipire kuna Jehovha. Zvimwe zvichida ijoko remhuri, zvimwe zvichida ijoko rezvinorwadza. Bati Jehovha mupenyu ari kuti uya kwandiri. Pana ari kudedzwa panzvimbo ino. Ari kunzi chiuya zvako mwanangu ndikuporese. Chiuya izvenyu amai ndikuturei mutoro. Uya kuna Jehovha mupenyu. Ndozvipira kunaniko? Ndakaudza vamukuru havana kundirangarira. Ini zvangu ndozvipira kuna Jehovha.